Haa dai kuri munhu anonamatirwa kuti afe haini Mnangagwa ndingamunamatira kuti afe. Haa Mwari torai zvenyu munhu wenyu. Haa watikanganisa. But chandinoziva ndechekuti hatimunamatiri hedu rufu kuti ngaafe asi Mwari uchamutora nenguva yake ende Mwari ndiye anoziva kuti uchamutonga sei. Handiti? Asi isi nesisu vanhu hatiitewe action kwete kungoti kwai Mwari uchamuuraya Mwari unoziva. Hatiitewe action. Kutenda kusina mabasa hakuna basa. Handiti? Saka vana veZimbabwe ngatibatanei. Haa muZimbabwe politics dzedumbu ndodzakawandisa. Inini politics, politics yekuzadza dumbu ini zvangu handiifariri. Dai kuri kwekuti inini zvangu ndinofarira politics yekuzadza dumbu Ah, ndaya zvaya zvikambonditorere nguva. Ndangoenda kuvarakashi ikoko ndosvika ndotojoina ndotodisturba chingungundengu. Asi ndakaramba politics dzedumbu. Ini ndodya inini ndoguta nevana vangu next door povho dzevanhu povho yevanhu haina haina chikafu. Vana maona vana vavadzingwa kuzvikoro uko havana maschool fees asi takanzwa Mnangagwa achitaura achiti haa e, mukandivhotera e, ndobvisa school fees vana hamuchabhadhari vana vachaenda chikoro mahara handiti hanzi kana mukandivhotera asi iye anga atogara achitoripo panyanga asi achiti kana mukandivhotera iye ari panyanga saka unhu hwakaita saihwohwo hahusi hunhu huri right Politics dzegutsa dumbu hadzisi politics dzakanaka. E, tinoona hedu achipa vana Jabureza mota achipa vana Dorcas Moyo mota. Vana Dorcas Moyo vaya vanhu vekuti vakana vakauya vaka nemalive show avo tinovasapota, tinobhadhara kupinda pagedhi, tinovasapota tichivakandira mari mukati. Maovetere haana mari asi kuhura zvakakwana. Nevabereki vedu kumaruzevha vari kutambura. Handiti vaifanirwa kuwana mari dziya dziya dzegovernment yekungohora zvako ugere ma60 years kutanga pa60 years zvichienda mberi unenge wakura hauchakwanisi kutsvaga basa ndotsvaga kupi basa hauchakwanisi kuita garden boy hauchakwanisi kuita eh, house girl unofanira kuti uhore mari wakagara pasi kwete kuhoreswa kapu yebhinzi nekapu yeraisi nechifuta chitukutuku chechi hazisizo zvatoda asi hurumende yatoda munhu ngaapuwe mari kana apuwa mari unotenga chikafu chaanoda iye kwete kuti kwai tomupa bhinzi eh? ofamba achirasha upfu pese pese nenyaya yekuti anenge akwera achidya bhinzi idzo no hatisi kuda hunhu hwakadaro e, zimbabwe ndeyedi tese zimbabwe ndeyedi tese Haisi yanhingi nanhingi handiti iwewe watumwa kuti kwai ndanoponda mudzingwa watumwa kuti kwai ndanoponda nyoka yemabhunu watumwa kwai ndanoponda geza watumwa kuti kwai ndanopenda anyone ari kusimudza musoro iwewe uri kunovata mukatumba uchapuwa mari iyoyo yobva yapera apo wauraya munhu ngozi inotevera iwe Ivo vakuru ava vari kugara mumasabhabha mumushengenene wedzimba eh? vari kudya vachiguta vachiinda kwavanenge vachiinda vachinofara zvavo vachidya nemahure haina ndose kuti munhu anoenda kushow yajabhureza munhu yajabhureza munhu anenge akanyatso kutokwana show yajabhureza inoendwa nevarakashi nemhombwe ndo dzinoita kushow yajabhureza Munomuona Jabhureza musoro wake hautori mushe. Handiti haungagamuchiri mota iwe wagara une mari dzako doti amaita ah, basa maona wenyu izvi iwewe Jabhureza tisine kusapota tisinopinda mumusic yako iwewe mubhendi rako iwe uchiridza tokusapota paunobva kwatiri iwewe unenge wakadozadza mabhegi emari wadii kuti wapuwa mari iyoyo kana kuti eh, vachida kupa mari woti ako ah, vakuru makuda kundipa mota nechi madii kuti matengesa maisa mushonga muzvipatara handiti asi uri kutogamuchira e, mota zvako uchitonyemwerera uchitobudisa zino rekumatadza no hatisi kuda izvozvo zimbabwe ndeyedu tese iyoyo ine vakatoifira zimbabwe adzavo varipo izvezvi hondo chaiyo havana mbobvira vabata futi ndo vanga vakawanda pamabhiriji apa vana vepamuchingura vanga vaihura muzasi memabhiriji Iyo nyika ikatongwa neharabwa dzakaita saharabwa chembere dzapera basa ingaita nyika iri right right hauwa hai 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 e vana vezimbabwe zvemaelection zvachambotomboshandi izvi zvaya zvekuti kwatenda kusarudzo chichichi kungoindavo kungonozadza magraundi muchifara e, muchinyengana muri kwame muri ikoko muchisekererana muchidii zvenyu muchingotambisa nguva zvenyu. Hapana kana hapana kana zvombobatsira kana sarudzo idzi. Hapana. Hapana kana takazviona kare izvi kubva rini Tsvangirai achiripo vanhu vachikwira makomo vachinamata vamwe vachitoprofita nhema ye taona Tsvangirai apinda hae pasina ava varume varipo ava vana Mnangagwa Mnangagwa ndo munhu akanyatso kushata stereki zvokuti haa dai kuri munhu anonamatirwa kuti afe haini Mnangagwa ndingamunamatira kuti afe haa Mwari torai zvenyu munhu wenyu Haa watikanganisa but chandinoziva ndechekuti hatimunamatiri hedu rufu kuti ngaafe asi Mwari uchamutora nenguva yake ende Mwari ndiye anoziva kuti uchamutonga sei handiti asi isi nesisu vanhu hatiitewe action kwete kungoti kwai Mwari uchamuuraya Mwari unoziva hatiitewe action kutenda kusina mabasa hakuna basa handiti saka vana veZimbabwe ngatibatanei zvana sarudzo izvo haa Haa mukaona Mnangagwa tikamuregerera ipapa apa haiwa uchatonga zvake kusvika paanodira achaita chamupidigo uri kuita mahubwe nenyika iyi ende tichatongeka kwete zvekuti kwai chichichi unoziva unonzi kutongeka wakanyarara ndokuchazoitika because apa baba Geza vanga vauya kuti atibatanei tisimudze musoro nyika ndeyedu iyi tiitore vamwe zvavo vanotosekerera vakatopuwa kaka 50 dhombi awo atoseka zvake ahai pamberi nevarakashi hapamirwe miro unochohwa chohwa e iwe kuti hapamirwe miro unochohwa chohwa but hausi kukwanisa kutenga bhurugwa kana underwear yako hausi kukwanisa kutenga mhuri yako iri kutambura Handiti iwe wabva kumusangano wevarakashi wadya chicken kana kumba kwako wasiya kusina sipo wasiya kusina chikafu zvawasiya zviri kumba kwako ikoko ndozvaunongowana zviri handiti saka hatisiyanei nevarakashi ava vakahenheka nguva yavo yatokwana vachamhanya zviri very legendary Inini handiiti zvekuti zvegutsa dumbu handiiti politics dzegutsa dumbu dai ndaida politics dzegutsa dumbu rangu inini nemhuri yangu ndoga inini ndaingoenda kuvarakashi ikoko ndosvika ndoenda kuvarakashi wotondipa chinzvimbo ndotokurudzira chaiko chaiko kuti munhu ngaarakashwe but ndiri kuona kuti hazisizvo hazviindise kudenga izvozvo izvo handiti e kufara kwepano pasi ka ndezvepano pasi kudenga hakufagwi seizvozvo kudenga unonotsva zvechokwadi Handiti eh, ndine urombo nevafundisi nevafundisi ava vanenge vachisapota varakashi vane dzichechi dzavo ndimwi munoparidzira vanhu kuti kwanzi e unonotsva e chichichi but mukusapota varakashi muchipuwa dzimota ka e ndodenga racho here ramakupadzira vanhu iroro ndodzvene racho here iroro hatisi kuda hunhu ihwohwo vana vezimbabwe ngatibatanei nababa geza tofamba tiri muchingungundengu icheche kusvika tanoona kenani Handiti hatifambei mugwara rimwe chete because nhau iripo tiri kurwira remangwana revana vedu isu hedu tati kurirei makore edu tamboona zvakawanda wanda but vana new generation vanoda kuenjoyawo munyika yavo handiti saka vana vezimbabwe ngatibatanei haritsvaranei eh, harivambanei ehe Re tsamaye mo phata ye ithihi, re tsamaye mo tseleng ye one. Ka leboga. Vane moyo une rudo, vanoziva kurarama nevamwe zvakanaka, vakasungunuka. E, mangwana ndozuva rechitatu ka. Ehe, kuri kuindwa kukoti yaComrade Nyoka yemabhunu. E, vakasungunuka vanenge vari kudhuze neikoko. Handeivo tinoteerera tinoona tiende kukoti tinoteerera kuti zviri kufambiswa sei. Handei kukoti tinomirira Comrade Nyoka yemabhunu mangwana. Handei. Ehe. Chokutanga itsitsi nerudo. Ndo ndakambopinda chechi imwe yainzi Beria so. Pane chisongo chimwe chaimbiwa and ndaichifarira chisongo ichocho chaiti kwakatanga zizi nerudo kozouya kunamata kwakatanga zizi nerudo kozouya kunamata saka vana vezimbabwe ngativei netsitsi ngativei nekubatana e, mangwana handei handei ndiwo musi wechitatu ka handei kukoti kwakomrade nyokavabhunu e, vamwe vanenge variko ikoko ndofunga vana baba saruwaka vanenge variko kana ndisingakanganisi asi ndoziziva kuti vanenge variko munosangana navo ikoko ini zvangu handina mari dai ndine mari haa ndaichitomukira kunga makuseni nehomwe yangu iri kuvhinza yakabvovoka dai homwe yangu yari bho a ndaichitoendawo koti ikoko ndononzwa kuti zviri kufambiswa sei kuna comrade wedu kune chingungundengu chedu a tinonamata hativate tichinamata kwese kwatiri. Kuti comrade vedu vasungunure mujoko reuranda iri. Tinoziva rinorwadza kwazvo joko iri. Vasungunurwe mujoko reuranda asi naJesu tikanamata tinokunda.